Mairudo. Mamuka. Mamuka sei Pascal. Chamuka mamuka sei. Zviri sei? Aiwa tisi. Komarara sei? Ko kuchena chena kudai mangwana nana. Imi kuchena mugariro tichabvunzwa here zvekuchena izvo. Otherwise zviri sei? Aiwa ndamuka zvangu. Handiti. Ndomboti ndirase tini rangu kare weti. Iweti here? Chisisi. Kona imi Mairudo. Ndine nyaya kana yasikana ndimi kamasiniya chacho. Ndimi kavaridzi vepano. Munozviita kavaridzi vepano imusiri. Aiwa, kuti so kavaridzi vepano chero. Mairudo nhasi handamborara zvakanaka. Hanzi. Ndarara ndakamira kuti Mairudo. Kumira cheko munokuziya. Mumba mandobhadhara rendi vedu. Muchimirireiko? Mvura yanaya. Kwandine samubhedha ka ndokune buri rinonaya mvura Mairudo. Kwandinoisa musoro chaiko ndokune buri padenga pamarata. Mvura ichirara ichindinaya Mairudo. Ndazomira ini. Kumira kuti dzuu zvandakaita izvo. Aya maproblems aya kai. Aya anodiwa uri pamba pako. Panoti pako mbunimo. Muri kuzvinzwa. Ndoye kuti mungadai makatoita proper makanatsotarisa musati matanga kugara panapa. Makaona kuti ndezvipi zvisiri kubalansa. Imba ndakakupa nguva yekuti tarise imba mukati tsifani. Handiti muri kunzwa. Zvino makuya nemacomplain. After magara panapa nguva yakareba sei. Mvura matanga kundowa first year kutanga kunaya mvura muri panapa. But chimirai ndikudzei zvaita vanga vari pano last year. Vakanga vari pano makoreresa mvura yaitongonaya saizvozvo. Vaitomisa mubhedha. Vaitozoti November, December, January kusvika mvura yamira vanenge vachirara pasi. Mubhedha utombomisa uisa madziro kutombousuwa. Saka ini ndo zvandiri kungotasira kuti ndo zvandingandokupai advice yekuti imi muchitomise mubhedha. Makutowaridza nechekudhoo kupasi. Murara. Mairudo muriku. Muri kuti mumba mandobhadhara rendi inini. Mumba mandinorocha. Ndichibhadhara rendi. Ndirare ndakamira. Handina kuti rarai makamira. Ndatichimise mubhedha madziro. Imurara pasi. Squares ndo zvaita vanhu vese kugarisana kwese makore ese vanhu ndo zvavaitongeta. Munoda kugadzirwa nanimba iyoyo kunge inonzi ndiyei. Renovation kana maona kuti hasi kukwanira isai mega renovation. Musade kuti pabasa. Dzimba dzedu idzodzo dzinotogara dzakadaro. Kana mada kudaro rendi taakukwidza. Tadzorora sagaba rangu nezvinhu zvisina basa. Marata atsemuka, marata atsemuka. Kuita sei nawo.